Ridza mururu tinzwe. Mira hapo baba, uzwaipe kumira nemukomana. Teresa mukomana ye. First time yenyu kuya ere baba? First time ere baba? Wongu icho wadi first time. Varovere maoko papa. For the first time. First time. So do you think utizirukitika panapa is a reality ku upenyu hwevanhu? Zvakanyanyisa. Are you sure? I'm really sure. Wongu. Pane karumbo kataimba kakuti ndiri mwana wa dhiraiva marindeita kurasa. Ndiri mwana wa kondakita marindeita kunonga. Do you remember that? Asi kondakita anonzi kunonga. Zviri kwere? Muri kuita basa rei baba? Baba ndinotyaira. Muno drive? Ndo driver vana vechikoro. Vana vechikoro? Wongu. Ku Highlands Park kunani? Ndo kwandinoshanda. Can I do some serious stuff here? Now listen to me baba. Chekutanga ndoda kuti mutaure muchiti ku Highlands Park ndo kwamaishanda. Ndo kwandiri kushanda izvezvi. Okay. Ndati ndoda kuti mutaure muchiti ku Highlands Park ndo kwandaishanda. Ku Highlands Park ndo kwandaishanda. Makabva kubasa rini? Ndakabva kubasa muswe Monday. Muswe Monday? Ilo sondra tru kubuda ino. Muchienda ku? Ndichienda kumba kuzorora. Kunze nemunozorora? Wongu. Ndosaka ndiri kuti iti ndo kwandaishanda. Nekuti ndiri kutarisa in the realm of the spirit papa. Ndiri kuoneswa ini pabasa penyu pachitonge pakauya mumwe driver akauya. Am I correct? Now driver aya achisvika ipapo ndobva mamunzi endai munomuratidza nzvimbo kuti zvinofamba sei sei. Ichokwadi prophet. Ndobva ndaona muchibuda na driver yeye. Wongu prophet. But driver uyu akabva azofonera kumurungu wenyu kuti handichada basa. Kuti handichada kupinda basa. Wongu prophet. Murungu ari kukublemai kuti pamaifamba naye hameno zvamakamuudza imi. Ichokwadi prophet. Now, imi momenyu muri kushaya kuziva kuti kochiko chandakataura ini. Ichokwadi prophet. Ndakaindi kudzorerei kubasa. Asi kutaura kuno, as I'm speaking to you right now, basa panga pasisina because kune vanhu vari kutotsvagwa kunze vareplace imi. Ichokwadi prophet. Makambozvinzwa? Ndakanzwa kudaro. Dzokerai kubasa. You are free now in the name of Jesus. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi Friday 29 May 2026 kubvana 9 p.m. kusvika kwaedza Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari one on one, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.